kweduno mabuja tauya nenhau dzomanhoko dzozuva ro20 mwedzi uno waKakunguru. Kwai kambani yeAfrochine yakamisiwa kuita zvokuchera-chera izvenge iri kuita kuMavhuradonha. Izvi zvinotofadza nokutoti kuchema kwevanhu kwakambwika nehurumende. Hurumende yakaidenedzera musangano uwo wagoita kuti wamisiwe kuchera-chera kwawanga wari kuita. Iwo wabva waburika wari kureketa kuti wakamisiwa nonyaya yekuti vanhu munyika medu muno vanoita zvorusarura ganda pabodzipo nokuwenga vanhu wabva kure dzimwe nyika. Idi zvakatoma mabi angu mbani aigosekerera matakanana akaita soawaigoita iwayo. Kwapinda nyahwanyasi kwai mbuya Jane Vanana wapfa wano makore 83. Kwai mbuyawa ndiwo wanga wari mudzimai waKenan Banana uyo agopfa makore akati wandei apfuura. Ndiye akanga ari mutungamiri wenyika wokutanda munyika yedu yeZimbabwe ino. Toti wazorore murugare. Wanoburitsa chivhitivhiti choBustop TV waburitsa rimwe firimu rakanzi Lockdown or Clampdown riri kuburitsa pachena zviri kuhwadza zviri kuitiwa vanakadzitape munyika medu kunyanya nguva ino yomupfigwa wodzihwa mupengo. Toramba tichikurudzira vanhu kuti kaendai moringe muone zviri kuitika mabi angu. Izvi zvinotofadza kuti waburitsa chinhu chakadari. Tafadzwa Muguti yanyasi agoburitsa kuti masangano anosvika 40 bedzi akazvimirira egani ndo ega akaenda kumuzinda wache kuhofisi yacheko kumupa mapepa awo. Ipapa vanhu masangano mazhinji aribe kuenda nokuti iye aribe mvumo yokuita izvo agoita zvokuwadanidzira kuti wauye komaira kuhofisi kwache. Ipapa agoreketa iye kuti iwo 40 basi ndo wegani wachabvumihwa kuti waite zvokuramba wachienda koita zvokutengesa. Heno kuti zvinenge zvichifamba sei tichagoringa kuti zvinenge zvichidini, asi wanoringa zvomutemo wandoti nyaya iyi ikaenda kudare rodzimhosva idi kana paribe zvimwe zvanetsa inobva yandobuриtsiwa mumatare achibva adyiwa nonyaya yakabodzi. Tandomirira kuti tizive kuti wachaita zvokuita sei. Uyu agotumiwa naMnangagwa kuti aende kunyika dzokuEurope komirira nyika ikweyo Hubert Enjere kwai agoburika kureketa iye kuti vanhu vareke kugotora kamushonga kodzihwa mupengo. Ipapa agoreketa kuti kamushonga aka ndo kari kutouya nohusatani zvokutoti heno mabi angu. Ipapa tamirira kuti tiringe kuona kuti waMnangagwa vachagomudini nokureketa kwacheku. Kwai nyika yeZimbabwe yagoendesa masoja 300 kuti waende kofundisa masoja ekuMozambique kuHwahondo. Heno kuti masoja aya achagwarashawo mari paribe chanyepiwa nohurumende, asi kwai masoja 300 ndo atoendesiwa ikweyo. Charamba takaringa kuti zvinenge zvichitekaira sei ikweyo. Wanoringana zvokuchengetedzwa kunharaunda Ema wagoti iwo wakuda kutanda kubhadharisa makambani choupenzi kana wari kuita zvokunyangadza nharaunda. Ipapa kwai Varicam ndo yatotanda kupuwa choupenzi chinosvika zviuru 900 omari yomunyika. Heno kana zvikaburika kuti zvichaperera papi ticharamba takandoringa. Uyu anonzi Panganai Java agozviti Passion Java ndiye mumwe wanhu agonzi kwaita makwai ari kureketa kuti iyeyu aisiwa padziso roFBI nonyaya yomavhidhiyo agoburitsa achiita kudira mari. Kwai mari yanga ainayo yakawanditsa zvokuti kana anga ari muAmerica iri mari yokuAmerica yese zvinotoda kutoti aferefetiwe. Heno kana akarega kupinziwa mushishi nokuita kwacheku ticharamba takaringa kuti zvinenge zviri sei. Wamtuli Ncube Nyasi wagopa mureketo wawo wopakati nopakati pogore. Wagoti iwo makwiriro opfumi munyika achasvika pazvikamu 10 kubva muzana. Apawo wakati iwo kubva mwedzi uno kusvikira panopera gore wachada kuti wasenzese mari inoita mabhirioni 400 ano 20 omari yomunyika. Wati iwo wari kudaba imwe mwari kuti wagokwerete kuti waite izvi nokuti wari kuringira kuti mari ichapinda munyika inenge ichikwana. Kwai vanhu wari kunze kwenyika mwedzi 6 yokutanda yogore waendesa mari kunyika inosvika mamirioni omari yokuAmerica 443. Idi tinowatenda gore rapfuura mari yekenge iri mamirioni 200 chaiwo kureketa kuno
pamwedzi mitanhatu iyoyi. Toramba tichindozvitenda izvi. Wagotiwo pokare waMutuli Ncube wakatengesa kambani yeFidelity Refinery iyo inoita zvokupepeta goridhe. Watiwo wagoitengesera makambani anosvika 10, asi paribe kunyepiwa kuti makambani ndoapi. Wati makambani agoita kuti atenge zvikamu 60 kubva muzana zvokambani iyi, wachibhadhara mari inoita mamiliyoni omari yokuAmerica 40 anopfumbamwe. Idi heno kuti zviri kudini, asi sekumboreketai kwawagoita makore mwedzi yapfuurayi, kwai kambani yokuimba pabodzi poNew Caledonia ndo dzimwe dzinenge dzino zvikamu zvakakura pazvikamu 60 zvacho. Heno tichagoringa kana zvagoburika, asi tiri kuzoona pachiita ruzha ipapa. Tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa Zweli Mkhize kwaisiwa pamushishi atoisa kutoita kumanikidziwa chaiko nobepa rabuditsiwa noSIU yeikweyo zvayakaferefeta panyaya yochimanjambudu yaagweita. Idi zvinotorwadza, asi aiwa kurumiwa nochokuchera cheuyu. Wanomirira dare reparamende kuAngola wabvumirana kuti waite zvokuwandudza mutemo ine chekuita nosarudzo munyika maomo. Izvi zviri kutofadza nokuti mapato mairi anopikisana abvumirana kuti aunze zvavari kuda, wese wagobatsirana kuti zvibuditse chinhu chibodzi. Izvi tinotozvikudza tichizvitenda tichiti dai zvaenderera mberi. KuKenya kwai wagobvumirana noUK kuti waite kuendesa wabasa woutano ikweyo. Kwai kuUK kwada kuendesiwa wabasa woutano wanobva kuKenya wachipuwa mavhiza zviri nyore nyore. Toramba tichindohwewa rute, asi kweduno aiwa wedu wari kuendawo kuUK ikweyo, tichindoimba kuti zvinotisiyawo isusu tiine washoma wanodawo kusenza medumo, waribe kubhadhawa zvezvino. Kwai Nigeria ichagona kuita pokare mamwe mafashamu omvura anogona kuuya akavhiringa vanhu vazhinji kubva mwedzi waNyamavhuvhu kusvika mwedzi waGumiguru. Idi pakatonyangaritsa apa. Heno kuti hurumende yacho ichaita sei kuti vanhu vachengeteke, charamba takaringa. Anozikana nokuti Hush Puppy wokuNigeria kwai agoti achabvuma mhosva yache yokutekaidza mari zvisiri pamutemo kuAmerica. Akasungiwa muna zvita ogore rapfuurari ari kuDubai. Izvi zvichaita kuti wazhinji wakuware idi chokwadi, aiwa chese chinopenya igoridhe ba. KuAlaska kureketa kuno kwai kunogona kundoita mafashamu akakurisa nokuti kwaita kundengendeka kwenyika kwasvika pachikero cho8 chosere chaicho pachikero chokundengendeka kwenyika. Heno mabi angu kuti zvichagoperera papi, ticharamba takaringa, asi tinoshuvira kuti vanhu vareke kugwarashiwa. Tiri ipapo panyasi tagumira pano. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.